Mbuya Guti Makura azvina kunaka kuti paite munhu anokutukai kana anokushoropodzai, because you are a woman of God. Saka imimi Mbuya Guti kana makaramba 250,000 neland cruiser yamakanga mapiwa nashewikinyo chidzika mai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri pano pa gibbsdiarytv. Kana uri munyowani pa this channel uchingosubscribe wotena notification bell wokomenda wolike nekushare mavideo edu patinenge taposta. Izvo zvinotibatsira kuti YouTube inge ichipushawo video redu toona takawanda nehamanishangwari naika. Pano tinoona maupdate akasiyana siyana anoitika munyika yedu yeZimbabwe nemastreets social media. Tisi tine nyaya dzinopisa muri yeZimbabwe. Munozviziva kuti celebritygossip vakapa Guti motikari nemari, Guti vakazviramba. Mushure maizvozvo Guti vakazotaura chikonzero chavakapa kuti varambe motikari. Saka ndoda kuti mutange maona video Guti vachitaura chikonzero chakapa kuti varambe motikari. Vamwe vakariona, vamwe havana, ndosaka ndichiriisa. Mushure mevideo iroro pane audio yandichaisa. Audio yemurume anoratidza kuti haana kufara nezvakaita Guti kuita video vachitaura chikonzero chavakarambira mota. Thank you for watching our content. Tusangana mune mamwe ma-updates. And I told her, I said, oh, thank you very much for the offer, but I don't think that I will take it. $2 million US. And you have projects that you see that they need money. But there was no mind and will of God there. I followed my father. I said, thank you very much for the offer, but give it to others and not me. And recently, it was happening in the social media, but it was happening behind me. I did not know anything. The Lord made me not to know it. And they were talking until another night. I think this man was sent by this man whom I don't even know. I've never seen him, to say, go and plead with Mama Guti to receive the offer that we are giving her. And this man was so serious and wanting to push me into those things. And I said, no, I need to pray. But I knew I was not going to say yes, because my father never walked that way. And then I went and told the day-to-day board at the HQ. I said to them, you will hear people talking about this. I've just heard this. But me, I'm not going to take that money. And I don't want that car, that Land Cruiser, because I already have the Land Cruiser that I've been driving for all these years. How can I look for that? And the day-to-day board thanked me to say, thank you for letting us know, because people were asking us and they were just also saying, we heard. And I said, no, I'm not the person to do that. I'm not going to take that money. They better use it somewhere, but not even on our projects, no. We don't want that. Yeah, there was a need in our projects. But I said, not even in our projects. Because we have never seen our father receiving such kind of money. How can we start to do that? Neland cruiser makanga mapiwa na shewikinyo chidzika mai mungotaura kuti aiwa mweya wamwari hauna kunditendera kuzvitora. Bachiregai kuda kuexplaina muchituka Mbuya Guti, because tinozopesera tava kuti Mbuya muri politician, amusi a woman of God. Ende kana muri a politician maakutendekwa kutukwa.
kana mango joina politics Mbuya makutotukwa Mbuya Guti, because you are a woman of God. Muri munhu anoremekedzwa. Kana Mwari akakuratidzai kuti musatambira zvipo zvabva kuna Shewikino, perera ipapo. Ndaona video yenyu Mbuya Guti muchitsanangura imimi kuti makaramba mari just because nemuma project ekuchechi kwenyu hamudi kana kuiona. Tikatanga kutsanangura nezve zvayoja kana ma mistakes ezayoja or anything, tinoshorwa naMwari kana kuti tinoshorwa nevanhu. Saka imimi mirai kutuka Shewikino vaida kukupai zvipo zvamaida kupiwa. Shewikino is a giver. Vaida kukupai nomoyo wavo. Makanga matanga matukwa. Mwe murume achituka Dorcas. Shewikino vakamuchiura through internet. Kuti usadaro. Paakachiurwa. Shewikino havana kuzoita vhiki. Ndobva vapa chipo kuzayoja. Imi kana makanzwa kuti hamuchide, chirambei. Patiye zvitakuona kuti Mbuya Guti you are a politician. Muri kurwa naShewikino. And muri kuda kuratidza kuti Shewikino is working together with the President of the Republic of Zimbabwe. You are opposing the president. Muri kurwa nevanhu vari close to the president. Musati patisa vanhu vezayoja. Kwanai muti kweshere. Kana makaramba mari yaShewikino kana kuti zvipo zvavo, musaramba muchi-explain rubbish. Moti nyangadza. Itayizve kunamata. Moperera ipapo. Thank you so much.